Chakaitika ndechekuti baba vangu namai vangu vakaroorana vari vana vadiki. Mumwe akanga aine 20, amai vanga vaine 16 years. Ndokubva vazvara mwana wavo mukomana anova ndiye inini. Saka zvadaro vakangoti garei garei ndokubva vazorambana. Varambana kudaro baba wakabva wadzinga amai vangu. Ndokubva ndasara ndichigara nababa, mai ndokubva vaenda kwavakaenda. Baba vakasarawo ndokubva varoorawo mumwe mukadzi. Vakazoita vana vavo 2. Saka ndakange ndichichengetwawo nastepmother, ndichigara nevana vamudhara nastepmother. Unongoziva kuti upenyu hwekunge uchigara nastepmother hunyatsoita zvakanaka. Uko vamai kwavakaenda vakaenda ndokubva vasinoitawo lucky. Ndokubva vanosangana nemumwe murume anga ari businessman. Ndokubva varoorana ndokubva vaitawo vana vavo 3. Vachitoranawo mabhizinesi avo kwavakanga vari ikoko. Saka ndekuzokurawo ndakazongoona kuti upenyu hwandiri kurarama panapa ndichibatwa rafu nastepmother nevana vavo, rega ndingofamba zvangu nditsvagei basa. Ndokubva ndafamba ndokubva ndaenda kugwanda uko mumafarms ekugwanda. Ndokutonosvika kuya ndokutanga kutotsvagawo basawo semunhu anga akura. Ndobva ndaonawo basa pafarm nevamwe madha vanga vari kansela ikoko vaine mabhizinesi avo ikoko. Asi murume wavo ainzi anga akafa, vana vavo venguva ri abroad. Saka mai vaitogara pamba pavo pafarm ipapo nemusikana webasa. Ndopakanosvika vandatanga kutoshandawo papa sagarden boy ndichingodii. Saka zvadaro amai vaivaiwo semunhu anga ari munhu wechikuru vakabva vatanga kundichivawo. Ndokubva vandikumbira kuti ndinge ndichidanana navo, ini handina kurambo. Ndobva ndatanga kutodanana nashuga mami vangu paya. Ndichidanana nashuga mami vangu kudaro vakazondipaka mari. Zvakandichengeta mari ndoda kuti tozoenda tinoroorana. Asi munongozviziva kuti kudanana kwavanhu vakuru takanga takutosanganawo naamai vaivai. Ndobva vangobatawo pamuviri, vabata pamuviri kudaro. Saka vakazomunditi achiita se chandei unokanda kamari unondiroora tobva tozochata toita se toita zvinhu zvedu mune zvakanaka. Saka ini ndakanongoti allright, hazvinetsi chirega ndidedzochi. Baba wangu nanasekuru vangu vamwewo vakanga vari padhuzewo kwana mudhara ikoko, toita se tobatana toenda tinoita se tinoroora. Saka ndatotumira baba vangu mari paya nedzimwe hama dzangu vanenge vana mudhara. Tatoronga zuva rekunoroora. Saka taifanira kuroorora iri Saturday, ivo vaifanira kusvika kufamu kwataigara iri Thursday. Saka zvadaro vakabva vanoti pfacha pfacha iri Thursday. Madha vangu vatobuda ngu vatomboendawo kubasa kwavo semunhu anga ari kansela. Chakazondityisa hama dzangu kana kuti chakazondishungurudza chakazoita kuti ndive ndiri pano ndichitaura nyaya iyi ndechekuti madha vaya pavakadzoka takanga takagara pakagazebo karipo pafamu nana mudhara nedzimwe hama dzamudhara. Madha vaya pavakasvika ndichitonongedzera mudhara wangu kuti hazi madhamu avo vasvika, mudhara wangu akafenda. Afenda kudaro tamudira dira mvura amuka akungochema achiti nhai mwana wangu so rako ndakakutadzira. Ndakati chii? Zvakanzava ndo mai vako. Akanga asina kunditsanangura kuti ndo mai vangu. Ava mai avo vangu vasingatoziva kuti ndinichi mwana wavo wakasiyawo apa mai vangu vane pamuviri pangu. Zviri kundinetsa hama dzangu, ndibatsirewo ndokuguma kumasoko angu.